Chimbo angazisawe kumba augara kumaino mumukazi saka toita sei katela mugara zvakanaka asingona wangasvika kuma asanga yakarara kumba Amuna, naipopota. Ukaona zona wewe gani? Makara. Makara sibonde. Ndio ndio yara zona gani? Orele kubana. Munagaita kesi njani? Ina mtu anafika. Unomba sambo na roho ndio kwa chini. Ndio. Tunamba simbo kuzana. Ndio sambo na ule wakame. Ndio zo. Ndio zo asema ngani ni chini. Ndio ya baba. Anokopera svondo hadzo saka ndakutoona kuti nezvino zvinhu zvipamutemo chasara saka chekuti tadzira ani matemo muteo kumbirawo kuti muteo wacho nini pana dena hapana unotowo chifanya kuti anenguso wakanita kuti tadzisa saka makazi akabva pana pakaenda apisa makameras akadaro ine vanhu vakaita overlook bandakazviziva kuti akuita zvinhu aida kunondimbura musikana webasa ndikusauka mukwatora nyika anda kunondiza kukava ndozvinhu zvaaita nezvavo ndinotendeka nongofa kuti munonaya ziva azviya chitatu chikaitika nosilva samonzi zvakataura vanodzoka musei vanodzoka muswapeti Yaitoni hamchenje. Muri yacho yaitoni.